Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Iwi zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndoda kukuudzai nyaya iyo yakaitika mumhuri medu. So baba vangu vainge vari n'anga. Zvino vari n'anga kudaro vakabva vazoponda sisi vangu, then sisi ava izvo zvinonzi sisi vakazotopiswa sisi, but zvakazoitika ndezvekudai. So musi wakashayika baba, hanzi sisi vedu vakaonekwa vakagara mumuti, ende muti uyo mukoma. Then ivo baba vakazongowana simba ndokubva vatomuka paya pavainge vavete, because baba vangu vakarwara for a very long time. A very long story mukoma. Baba vangu ivo manje vaitoitwa sort of like a doctor nevamwe vanhu vekutoti vatori nembiri muno munyika yedu yeZim. Saka baba vakabva vazoshanyira umwewo wandisingade kutaura nezita rake, because munhu wekutoti anotozivikanwa at that time. Munhu uyo paainge achiri mupenyu, but akarerekera kusaidi kwematongerwo enyika. Zvino vakati vaenda kuya pane zvainge zvichidiwa kuti zvinge zvichiitika. Munhu uyu mukoma, to be honest with you, uko kuconstituents kwake ainge ava kusadiwa nevanhu nekuti ainge ari MP. Saka asingadiwi nevanhu kudaro ndopaakabva azouya pamusha pedu ndokubva azotaura nababa kuitira kuti akwanise kuzohwina constituency iyoyo. Baba vangu ndokubva vazomugadzirira zvinhu zvake. Iye ainge achitonzi akatopengesa mwana wake musikana kuti akwanise kuhwina ma-election panguva yacho iyoyo. So mwana wacho uyu iyewo akabva azotanga kumuka, but achinomuka mwana uyu chipoko chacho hanzi vaiti kana vachichiona vaichiona iri nyoka yemhando yerovambira. Saka baba vangu after ma-elections ndopa vakabva vazodanwa neuyu MP, then ndokubva vazoenda kuya vakabva vazozama kuti vange vachigadzira pamusha pacho, but baba vakazoti vapedza kugadzira pamusha apa, hanzi iye mwana wacho waMP uyo ainge akachekereswa, hanzi ndopa akabva azongokaruka anyuka from nowhere akanangana nababa vangu achimhanya, ndokubva asvika akabva anodhuma baba vangu. Baba hanzi ivo ndokubva vazodonhera pasi vachinofenta. Vanhu ndokubva vazoona kutoti baba vangu vainge vamonerwa ruoko rwekudyi nerovambira. Rovambira iya hanzi yakabva yazotanga kuvananzva kumeso, ichipedza kuvananzva kumeso ndokubva yazovaruma, yakavaruma paruoko rwavo rwekurudyi ndokubva yazonyangarika. Saka baba vangu vakazoti varumwa nenyoka iyi ndokubva vazodzoswa kumusha, but by the time pavakazodzoka kumusha kana kufamba chaiko vainge vava kusatombogona. But at that time zvinhu izvi pazvakaitika, inini ndainge ndiri kuno kuJoni, ndakazotoitawo zvekutoudzwawo pamafoni kuti izvi ndo zvainge zvaitika kumusha. But isusu mukukura kwedu tainge tichingoziva kuti babawo vangu vainge vakaita sisi vedu avo vainge vari first born, but zita ravo sisi rainge risingatotendedzwi zvachose kuti ringe richitaurwa mukoma masikati kana kuti manheru. As long as uri pachivanze chababa vangu waiti kana ukangoita sekunge unoda kunotaura nyaya yasisi, because taingodzwa zvichingodzi sisi vedu vakangowanikwa vakatsva vakapisiwa, mutumbi wavo wainge wakaita zvekupisiwa uri mugomo, vachirakidza kuti ivo sisi vangu vainge vakaita zvekupondewa. Saka vanhu vacho vanoita sekunge vakati vachichera guva, then ndokubva vazoona zvavakaona zvakavavhundutsa. Saka apo painge pakaradzikwa chitunha chesisi vangu icho chainge chambozama kupisiwa, hanzi painge paine guva rainge riri shalo iro rainge rakacherwa pasaidi, then mutumbi wasisi ndokubva vazongodhampiwa. Asi chakanetsa vanhu ndechekuti nyaya iyi hakuna kana kwayakamboenda. Sisi vangu vanonzi vakazotongovigirwako kumakomo ikoko, but vakaita zvekunovigirwa mubako, hanzi ndoma vakabva vazonosiyiwa zvichinzi nekuda kwekuti mafiro acho avainge vakaita ainge asinganzwisisiki, plus mhuri yedu imhuri yekuti yakanyanya kusimbira kuchivanhu. Saka kwakabva kwazotsvakwa bako, then sisi vangu ndokubva vazonovigwa mubako imomo. Zvose izvi zvakaitika
apo patainge tichiri vadiki, and at that time baba vangu vainge vachiri nesimba chairo mukoma rekuti kana kwedu kuma area kwatinobva kunyangwe mambo chaivo vaitonzwa kutobva kuna baba vangu vaita zvavainge vachida nenguva iyo yavainge vachida kuita. Zvekare vaitova vanhu vaitozivikanwa kutoti kunyangwe vaimbi vainge vaine mbiri hanzi vaitombosvikawo pamba pedu vachida mushonga uya wemudano kuitira kuti kana voenda kumagala vange vachizokwanisa kuzosimudza chaunga zvekare nekukoka chaunga. Zvose izvi zvakaitika patainge tichiri vana vadiki. So nekuzonokura taitoona kutoti baba vedu vainge vava kuita vachibhuruwara zvekare pamba dzimba dzaikwanisa kungotsva for no reason at all, but still baba vainge vachingoita izvozvo zvekung'anga. Inini ndakabva ndazotendeuka zvangu ndokubva ndatanga kunamata kuchechi yekumasowe, asi dambudziko haro rakazoitika ndiri kumasowe ndisingadi hangu kushora chitendero chevamwe. Dambudziko rekuti ndaingoti kana ndikaenda kunobatsirwa ndaingoudzwa the same story over and over again kuti ivo baba vangu vainge vakadeketerera zita rangu kuti ivo vachinofa inini ndinge ndichizotora chinzvimbo chavo ndichizova ng'anga. Zvino kutoti chindipaika kundiso ingauya hakuna kana kundiso yainge ichiuya. Ndikabva ndaona kuti zvinhu zvacho izvi zvinotinetsei, because every time ndaiti kana ndikapiwa munamato ndaibva ndatoita sekunge ndinenge ndadenha mago ndiri kuno kunyika yevatorwa mukoma. Ndaingokwanisa kungokaruka ndava kutosemewa. Ndinorangarira nerimwe gore kuti tainge tichishanda pane imwe prazi ndinorangarira kuti nerimwe gore tainge tichishanda pane rimwe prazi, saka paprazi apa tainge tichiisa shed, saka ndaishanda nevakomana vakawanda vemuno muSouth Africa. Isusu vekuzimu tainge tiri vashomanana, saka inini ndini ndainge ndiri the main welder, ndini ndaitoziva basa. Most of the times murungu aingouya obva aticheka, since iye ainge achigara kune imwe hotel, isusu taingogarapo paprazi ipapo. Tainge takapiwa zvidzimba zvedu kukomboni kuti tinge tichigara ikoko, then makuseni taingomukirawo tichinoita basa redu. Vashandiwo vepaprazi ipapo vainge vachiitawo mabasa avo. Zvino takati tiripo paprazi apa tichishanda mukoma, ndakabva ndaona kuti vanhu ndaiti kana ndikavaudzira zvekuita ndaibva ndaita sekunge inini ndatovatadzira kuzonosvika varume ava vemuno muSouth Africa vachizondirongera dhiri ndokubva vazonyepera umwe muchinda uyo wandainge ndava kuita kakuwirirana naye, vakabva vamuudza kuti inini ndainge ndava kutorana nemukadzi wake. Izvi ndo zvandainge ndakataura. Ndakapotsa mukoma ndabayiwa nebanga apa painge pasitomborina kana evidence at all. Saka ndakabva ndaona kuti zvinhu izvi zvainge zvongoramba zvongoitika kwandiri, kuti sometimes ndinokwanisa kungoblemewa nevanhu kuti ndinoshandisira murungu mushonga, since murungu ainge achifadzwa nebasa rangu randainge ndichiita. But ndakabva ndanzwisisa kuti ruvengo rwose urwu rwainge rwuchiitika yainge iri nhau yekuti mweya iya yainge ichida kuti ndinge ndichidzoka kumusha. Zvekare neminamato yose iyi yandainge ndichipiwa nemaprofita akasiyana-siyana, minamato iyi yainge ichitowedzera kuti moto wacho unge uchitowedzera kutobvira, then mhepo dziya dzainge dzotoita against me. Ndakabva ndati zvekumasowe zvandiramba ini, ndokubva ndazongoendawo kune imwe chechi yePentecostal. Ndakati ndava kunamata kuPentecostal mukoma, ndakabva ndaona kuti ndaitiwo kana ndikanamata ndobva ndatoona kutoti zvinhu zvangu zvava kutanga kuendeka, uye baba vangu vaibva vatanga kundituka pamafoni the moment yandinenge ndaenda kana ndikanorara ku all night prayer. Then ndaibva ndaona baba vangu vachinditumidzira mamessages vachindituka, ndichitoshaya kuti kovanonditukirei, asi kwandainge ndichibva kudzinza kwedu inini ndainge ndichitongoziva kuti kune mhepo dzakaita sei. Ndakangoramba zvangu ndonamata until ndazoreceiva a phone call, ndikabva ndazoudzwa kuti baba vainge varwara. This was after vaenda kumba kwa MP vaya avo vainge vachida kuwina zvekare constituency yavo, ndokubva vazonorumwa nenyoka ikoko. So mukomana baba vakarwara for a very long time, ndokubva vazombozama kuti vange vachiendeswa kuchipatara, asi poison iya yenyoka haina kana kumbogara yakaonekwa. Kunyangwe madoctors acho iwo akatoti hazvigoneki kuti munhu anzi arumwa neblack mamba agorarama agongotongogara pamba asingauye kuchipatara, then ozongonzi ari kuramba achingorwariswa nepoison iyoyo yeblack mamba. Madokta vakati
sandizvo zvinoitika. Poison inotongokuataka ipapo yobva yatokuuraya. Saka madoctors ava chavasina kuziva ndechekuti baba vangu yainge iri shangwiti panhau idzi dzemishonga, saka vaitongogara vachitongodya zvavo mishonga iyoyi yekuti kana vakarumwa nenyoka poison yacho yainge isingazova affect. But zvainge zvakaitika apa ndezvekuti ichi chainge chiri chipoko chainge chakavaruma, chipoko chainge chakashanduka chikabva chaita black mamba. Inini by the time yandakazodzokera kumusha, baba vangu vainge varwara zvechokwadi. Kana ndega ndakanzwa misodzi yangu ichida kuyerera, even though ndainge ndichiziva kuti baba vangu yainge iri n'anga, but at that moment mweya wekuti munhu uyu mubereki wangu wakandibata mukoma, ndikabva ndatanga kuungudza, ndikapfugama ndikanamata ndichikumbira kuti Mwari vange vachikwanisa kupodza baba vangu. But mumwoyo mangu ndaitongozviziva ndega kuti I think zvainge zvoitika izvi yainge iri nhau yekuti wainge watova mutongo waMwari. Baba vangu nguva yavo yekuti vange vachifa yainge yava kunokwana. Mukomanashi zvakazoitika ndezvekuti baba ipapo pazvinonzi vakazoona sisi vakagara mumuti, avo sisi vekupondewa. Baba hanzi ndo pavakabva vazongokaruka vawana simba. Kuti simba iri vakariwana kupi hakuna kana anoziva, asi chatinoziva ndechekuti zvinhu izvi pazvakaitika baba vangu vainge vatova nemazuva vachinzi ivo vainge vachiramba kudya, uye vanhu vainge vototi kana ukaona munhu oramba kudya zvinoreva kutoti munhu mazuva ake ekunofa anenge aswedera. So baba vangu mukoma vakati vava nemazuva vasingadye kudaro, ndopavakabva vazongowana simba, ndokubva vatanga kutema muti uya uyo wainge uchinzi ndo wainge wakaonekwa sisi vangu vakagaramo mumuti imomo. Then baba vakautema muti uyu kuzosvika vachinouwisa murwere mukoma akarumwa neblack mamba, akatema muti ari woga kusvika achinouwisa muti uyu. Then vakati vachinouwisa muti iwoyo hanzi ndokubva vazodzokera zvekare panhoo yavo apo pavainge vavete. Isuwo tichizonosvika takabva taona kuti chiraramo chainge chisisipo. Baba vangu vakabva vazoshayika, but ipapo ndo pakabva pazotanga shura rose. Zvakatanga kuitika mukoma ndezvekuti zvivana zvidiki izvi ndo zvakangotanga kungoti vatete muri sei, kutoti vatete vapi, kutoti vatete vapi, vatete vacho vangaonekwa. Saka vanhu vaingofungidzira kuti sezvo tainge taungana tiri vanhu vemhuri takawanda, vanhu vaingoti zvimwe kuda vana ava maybe vari kungobvirawo pamadzitete. But zvakazoitika ndezvekuti paiva nekamwe kamwana kemunin'ina wangu. Kamwana aka zvakakaita ndo zvakavhundutsa munhu wose, because kakabva kanoti Tete Grace, not her real name. Apa kachinoti Grace kainge kachitodoma zita rehanzvadzi yangu. Apa tose mukoma hakuna kana ainge akambo ende tose mukoma hanzvadzi yedu iyi yakafa tichiri ende isusu mukoma madzibaba acho hanzvadzi yedu iyi yakafa apo patainge tichitori vana vadiki. Ko uyu mukoma we2 years chii chainge chaitika paari chakakonzeresa kuti ange achizodoma zita remufi uyo akatofa mubereki wake achitori mwana mudiki chaiye. Mukoma zvinhu zvekuti zvakabva zvavhundutsa everyone ainge aripo, ende hazvina kuzogumira ipapo nekuti takati tiri padare sisi vangu ava kana neni ndakatovaona mukoma, ndakatovaona vachitokurosa so chivanze vachienda vachinotora mutsvairo ndokubva vatanga kutsvaira. Saka ndainge ndigere zvangu pabhaketi, ndakabva ndasimuka ndichida kutiza, because immediately ndakabva ndatoona kutoti kwinga zvavari sisi vangu. But isusu tainge tichiziva kuti sisi ava vainge vakasopondewa kudhara. Ndakati ndasimuka kudaro munhu wose ndopa akabva acheuka, vanhu ndokubva vatoti ko nai zvaarigire naimi, ndokubva vatonyangarika. Mukoma baba vedu vakanosvika pakunovigwa, sisi ava tainge tichingovaona tichitongoona kuti sisi avo kunyangwe patainge tichienda kumakuva ivo sisi vainge vachitoteverera vari mushure zvavo. Then vanhu vakuru vakabva vangoti musiyei, musamutuka, musiyei ange achipedza shungu dzake. Bapindira baba vangu rakati richingonodzikiswa kudai muguva ravo, then mugomo makabva maputika, makaita sekunge mainge maputitswa chimbambaira kana shiri mukoma zvadzakaita dzichisimuka mumiti
dzichita kubhururuka dzakaita sekunge dzichazadza denga rose iri dzichibhururuka dzichitiza, because sound yechinhu ichi chakaputika, sound yacho mukoma, kunyange nyika takaita sekunge tainge tichitonzwa nyika ichitodengenyeka, then zvikabva zvatonyarara. Kubva ipapo chipoko chasisi vangu hachina kana kuzomboonekwa zvekare. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hii zvakangoma hazvo vedu we, hanzi chipoko chasisi vangu chakaonekwa masikati machena naimi. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Yo, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi baba vangu vakazonokuvarira kumba kwa MP. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi MP ava vainge vava kusadiwa muconstituency yavo, saka vava kusadiwa kudaro, hanzi ndokubva vazofunga zvavo kuti vange vachichekeresa mwana wavo kuti varambe vari member of parliament. Ndokubva vaenda kuna baba vamukoma vedu ava, ndokubva vagadzirirwa zvinhu zvavo, but zvakazoti zvovapandukira. Hey, zvakangoma. Saka munoreva kutoti vanhu vanotorombera politics. Akomanaka, zvakangoma hazvo vedu we. Asi ngatitaure navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakambotumwa namama vangu, ende ndikabva ndatumwa kuti ndinge ndichienda kunotora bhurugwa recousin sister yangu. Ndakatoita zvekutonoriba, ndokubva ndazoripa mama vakangobuda gate vakananga kumba kwevamwe amai, but amai ava vainge vari vechirudzi vachibva kuMalawi, but vainge vakasiuya muno muzimu a very long time ago. Saka mama vakabva vazoenda kumba kwagogo vaya, but vakagara mukoma for a very long time variko kumba kwagogo ivavo. Pavakazouya isusu tainge tatorara, but chinondinetsa up until this day handizivi kuti mama vakazoridzorera sei iro bhurugwa iri, because mangwana acho makuseni ndakati ndichimuka ndakabva ndazoriona bhurugwa iri rainge riri pamusoro pechimwe chikichen unit chedu chatainge tiinacho, aya mazikichen unit ekudhara aya ezengi, ndopandakariona bhurugwa iri. So takazoti toenda kuchikoro, I thought kuti cousin yangu ichange ichizondiudza kuti one of her panties had gone missing, but mukoma takatosvika pakunokura kutonosvika kunonyora ma-O levels edu asina kana kumbogara akataura nezvayo nyaya iyi. But dambudziko manje randinoona ravapo nderekuti cousin yangu iyi mukoma yatotadza kutoita mwana, ende zvinondirwadza mukoma kuti ndinoziva kuti amai vangu vane chekuita nekushaya kwake mbereko yatoramba mukoma Nashi anotombozama kuti ange achifamba like iko zvino kwatigere kunoko kunyika yavatorwa. Ndinotombobata nawo naye tichifambawo, inini ndichifambirawo dzangu, but inini ndine vana vangu zvekare nemurume wangu, but iye munhu anongogara achinetsana nemurume wake, because murume wacho munhu uya kuti anongomuitira shanje, because cousin yangu yakanaka. So I don't know kuti cousin yangu ndotsvaka muprofita wekuti ndomuudza chokwadi here kuti izvi ndo zvandakaona zvichiitwa naamai vangu. Zvimwe kuda muprofita uyu kana akaziva what happened in the past, maybe anokwanisa kumupa minamato yekuti inokwanisa kumubatsira. Please advise me. Atoripo umwe muprofita wandinogara ndichifunga nezvake kuti uyu kana ndikamuudza secret iyi anokwanisa kuichengetedza. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi handizivi kuti ndoita sei, ndoudza muprofita here kuti ndokutsvaka muprofita wandinoudza chokwadi. I think that is the best. Ini mongoti ungaenda kuya mototaura kutoti ndo zvakaitika pane cousin sister yangu, but now ari kushaya mbereko. Zvinokwanisawo maybe zvinokwanisa kuzomubatsira, handizivowo vedare. Please ngatizamei kumubatsira mwanasikana uyo, ngativabatsirei vanzvadzi vedu ava mucomment section.
zvekare guys tichingokumbirawo kuti aya kama content creators edu vachangewo vachizongokomentawo ka mucomment section, munongodzvanyawo ka muprofile avo, mungoenda mungonosiya like. Yes, zvinokwanisa zvisati zvarongeka zvamunenge muchizonosangana nazvo ikoko, but munenge muchingovakurudzirawo. I know kuti kana ukawanawo kana masubscriber ako kana 10 chaiwo unobva watanga kunzwa manyukunyuku kuti at least ndavawo nemasubscribers angu. Unenge wava kuzama nepose paunogona napo kuti unge uchifadza masubscribers ako. Saka please ndapota vedare zamaiwo kuti mukaonawo ivavava vana Madhumbe Lolo, vanani vana Mai 2 TV, mukaona vachikomentawo mucomment section, mungozivawo kuti they are still in training, vari kuzamazamawo kuti vange vachivawo ma-content creators. Saka munongodzvanyawo maprofile avo, vachange vachizongokomentawo pama-confessions mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.